any situation yamusangana nayo muupenyu ngachive chidzidzo. Kunyange ukasvipirwa mate pukuta bhadhiza kuti panyika panosvipirwa vanhu mate. Kunyange ukashorwa ukadzikiswa ukawengwa chitongoziva kuti panyika zvagara zviripo. Panyika panowengwa munhu ende panyika panoitwa yese yese. Panyika kapo usabve chete pana Mwari. Zvese ngazviuye zvinouya muupenyu ngazviuye. Asi ramba wakamira naJehovha Mwari. Kana nguva yakwana zvichanaka. Nokuti iripo nguva yekuti Mwari kana oda kunyadzisa wawengu wako, Mwari kana oda kukusimudzira, Mwari kana oda kuzviratidza kuti no. Uyu munhu anondikwe, ndauda kumbomutungamirira, uchaona kubata kwa Mwari. Tsungirira, usati zvandanamata one day handichada. Usati zvandanamata nguva duku yaiwa kwete Mwari wacho apindure. Iwewe ndiwe usingapindure iwewe. Mwari ari kutokudana kuti uya tinamate. Ndiwe usingapindure iwewe.